kuti mushamedu sichandiani ambofana zita renyu ndini mbofana God nogara kufanya yes alright ndoshanya mushamedu mune urwere hwacho ndohuya husinganzwisisi kusvikira zvipatara zvaendwa ngatisemenzaniswe dzinomwe musoja arimo basa kwake wamboedzawo kudini vachingoona kuti kai afambawo kati ayo hachizi chirungu nezvechivanhu saka zvaita zvechivanhu kudaro isusu pachezvedu hatiteneri tese nevamwe wedu kuti chivanhu chinogona kusorwa nechivanhu kana kuti chiriko vamwe maybe havagumi avo saka ndokudai zvaiita kuti zvinobvuma tisina kumbosvika pano tinovashoma sei takangoenda patinobatsirwa todizwa totangira ipapo asi hatikwanisi kuita tese zvakadaro saka takauya kwamambo kuno kuti tione kupiwa gwara rekuti batsirwe saka tasvika pano kange chitatu tichiya pano tasvika pano pokutanga hatina kunga takawanda tanga tiri vashoma ndokubva tati hareti kwamambo kanzi aiwa hamusina kukwana tikati zvakanaka ndino asi hatingadzoki hapana rimubatsire tipo tingangoda kufamba kuti tiungane tinogona kubatsirwa nhasi chibva zvakudini zvangopera tikanzi aiwa aripo pataenda pamubatsira vanga takapiwa nevakurukota amambo ndobva taenda paya tikanzi apange ndinogona kubatsira inavo hamuna kukwana nyange vari kunze kwenyika ngavagare zvavo asi vari muno uyai kutaurire pamwe chete nekuti hamuna kukwana ndosaka tauya pano kuti tione mubatsiri okay ndizvo zvichangamira saka asi muri kuwirirana here mukufamba mumuzana togona kuwirirana asi tambonge tanzi nemupurisa wamambo tiri panze apo akati hanyaya yenyu inenge inokuda kubatsirwa chete haidi dare rekutongana zvakanyanya saka because kana muda kubatsirwa endai muri kuwirirana endai munobatsirwa saka tamboenda panze mumwe wangu akati ayo ngatitange taona mambo ndosaka tauya arikuda go ahead bambo isusu zvatinoita hapana munhu anomanikidzwa sungai hapana munhu anomanikidzwa ba zvasingadi asi isusu what we encourage ndezvekuti kana chinhu chiri chemhuri munhu wese ngawe aripo zvinhu zvotaurwa aripo kuti wati mangwana asazoti no ini chakaipa nekuti ndakasiyiwa kana vanhu vakundirasira because no kana chinhu chemhuri ngachiitwe nemhuri chose kana chapera kana pere chiri kunetsa munhu wese ngaziwe kuti pane chiri sei chiri kunetsa moisa musoro pamwe chete chinhu choita sei chobva chapera ndozvo saka isusu apa hakuna zvokuti chinongodiwa muda kuti mubatsirwe semhuri pamusoro yechangamiro yes kana ndingambopindurawo ipapo yes mune dambudziko mushamato changamiro nyaya yauyiwa nayo panapa nhasi haisi nyaya yekuti mune chinhu chikunetsa musha zita ndiani ndinoitwa Morgan Maxwell Mbofana mumusha medu mune godo rinobaka moto rinoita sechada kutouraya munhu munhu ngakuti muchidimbu rega ndikutsanangurirei baba vangu vakura inini vati kure zvekuti havachakwanisi kuchengeta munhu vakune mumwe mukoma ndo mukoma wakurukotera inini pane vasara pane umwe akashayika mukoma wangu ndakati ini ngatigovane vana sezvo baba asingachakwanisi kuendesa vana kuchikoro ndakatora mukomana mukuru baba mukuru vanga vati mhuri yangu yati kurei ndakafundisa vana ivavo avo vachifundisawo vavo vakazengawo kuti remerwe iwo mukoma kufundisawo mwana ndikanotsvaka stendi kwashecharumuka ndikavaka musha ikoko ndikavatora vari vatatu vana ndiwo mumwe wacho neuyu teta vakagara apa teta vafungwa navana kupezaipa vachidza chikoro uyo vakazara pamusha anozonyora vodeko vakamutumira mari semaexamupfiza vanonyora wani vacho achibva vaibva aenda kuuk wakatenga maproperties ake paanobva kuuk paanouya muno unoya kuna kwangu kubva kare nekare kubva ndichiri kubasa ini pandai vakaumba yangu kugweruko wakandiasista vakaumba vakandaidza kuuk ndakatanga kuona kuchinja
kwemagariro emumhuri kuti panapa patisiri tese maukyamega ndandakuhandika saka vakatanga kuita mapakatano asingaiti saka mukurarama kwatakaitaiko pakatanga kuva nehondo yehama dzangu zida kundipasanura nemukomana wandakadzidzisa 2018 mukomana wake ane mhuri yake yemunin'ina iye ari kumba kwamukoma mukoma wachibva wati munin'ina pane nyaya iri pano uda kuti timbofamba tafamba da kuti ndokupa mushonga ndakupa mushonga unofanira kuti unopa mukoma wako uri mukoma wako wakaromba wane nguruwe wane huku wane mbudzi pane chinhu chavanofidha nacho neropa rezvipfuyo zvavo izvo saka ndichapedza kumwa ropa rezvipfuyo tichada munhu saka kuti kana tafamba newewe iwewe wozotora mushonga wacho unopa chii unopa mukoma wako tikada kuti wataurire hatingakwanisi kuti tiwirirane navo kuti havari kuramba kufamba mukomana akabva auya ukati mukoma chenjerai zvakuitika izvi dai kwakuti ndandaya nemushonga inini mukanyarara nyaya ibuda here ndaizoziva here kuti mushonga wacho ndiwei pashata saka kubva ipapo 2018 ndakabva ndakata ndandagara ndati ngwari hangu ndangoona kuti mafambiro akudetsa kudzimba kwavo vanhu vanga vasingachaendiendi ndaiti ndikaendawo kuda kungogadzirisa ukama asi kudya ndakangonzvenga tabva ipapo havana kutora nguva havana kuzorora vanhu ava tete mwana iye mukomana vanhu ndataura ari kuuk wakaita mwana wake ari muno munyika asati aenda kudzoka mwana wacho nditakarera kubva ari mwana mudoko kusvika akura achibva aroorwa wakanisa nemurume wake kushuru kubva aigarawo akati vana tete ngavaveko tete ndokubva ndoshandiswa tete wati pana baba tete vaya ndobva aenda kushurugwi kuya wasvika wasorovhanyari wadzoka tete makafamba zvakanaka zvakapinda zvakanzi kune dambudziko asi mwana zvaakaita manje wakazoti tete chimbopinda mubhedhumu mangu mumboonzwawo mumboonawo kuti mandinorarama akaita sei ndakopinda imwe ndobva tete mwana akudirwa achibva ati ndonzi mukuru vandiri mukuru kudai ndoti vanhu vese kwambofana muungane da kuzombotaura nemi saka zvikanzi vakanga achita kuita nyoka mwanawo tete saka muda kuti ine zvikati zvikanzi titaurire mukoma kati zvakanaka chisumukai ndimune rakazarai munotaura namukoma wachipa decision yekuti todini sezvo mwana asvikirwa kudai kanzi tombotaso toda kubuda takusvika pakagedhi pekuti wabude zvikanzi ndafunga kuti muende imimi toenda sei doi rakazara kanzi endai ngata zvakanaka unoona mukoma ndo nyaya zobva uku kunesana kuri pokunzi vanhu havasi kuwirirana asi uyu ruto ndiwo uri kubuda mumba achi ndiwo uri kubuda mumba unomira zvakanaka asi vanzi mwana wakabudirwawo ndadzoka ndikazi ganifanire baba wacho baba muri kwenyu kumuning'ina asi ndo nyaya iri kuno kuri vafanira mwana akati kutanga rini panapa ndotova nemwana uri kuita olevo panapa mwana wangu tezvera ndogara nawo pano ndakamubudirwa kuti unonzi wakafutetewo panapa ndoshambuka kuti havana kuya sei ndokuronga kwavo vanhu ivavo zvikanga ndinongogara ndakabudirwa ini ndokubva afonera tete vaya iwo zotifonera kuti ndatofonera tete vangu akutaura zvanzi aiwo adii kungobvuma saka vanhu vari kutsvaga inina tobva ipapo changamire 2020 wecovid yai kusingafambiki musingakwanisi kuenda kumasitoro anobuda papapapo vanhu vakanoungana vakati ava baba munina vobva vaita ava tete vava kubva kwaita tete vanga vane mwana wavo koita mukadzi wamukoma vanga vari about 4 families dzakabva kudzimba dzakasiyana nguva yecovid kusingapvanhu vachivakwira bhazi taidzikisirwa pakrisimasi pasava wakanokwanisa kunocongregata kuzimunya vaikwira makombo kusvika pa 22 wofamba about 10 kilometers kuenda kumba kuri kumusha kwakukoma wakanoungana ikoko tete vari kuti vane zvavo mwana wavo vanga varoora n'anga saka tozobvunzeswa ndazozvinzwa kuti pakaenda vanhu mudzimai vamukoma mama zonoungana maungana kudaro kuti famba paita rufu chii munotaura zvake vanhu avo nachiremba wako hazvinaumira zvakanaka mukoma wakati ndaenda kunotsvaga stendi mukadzi wamukoma wakati ndaenda kunoona mombe yangu ava ndaenda kunoona muroora ava teta
vaenda unoona muroora munyowari kutaura chinanga iyoyo mwana wavo vanoti vangaenda kodini ikazoti kuna tete kuti vanakuya vatoshandisa kuti vanakuya pana yatotunga kuti vari pana kazi kuna tete nalati vatsvakira musha kunoku vanga vari kwashi kuzi munyaiko kwari nebha yamukoma ndikati tatoronga nemukomana yaruuke tete zvavari kuvane vanabva 5 vakomana hakusi kuibvawo tavana stendi yakanaka chiregai titore tete vane vana vakawanda tivaunze kuno tete vakugara kuno katete zvino nemaitiro ari kuita zvinhu nava nechiremba wamazoisa mumushawo nevanhu vakunoungana kwavo nezvakamutora kana mukoma zviya zvenhingiriki zvekuda kundipa mushonga handichaoni kuti zvinhu zvakamira zvakanaka taakuda kuti tichita kadistance kungobva ipapo ndamusana tete ndokuzotanga kwavo vanoita zvavo zvokuti kushurugwi wati mwana wabudirwa kwakutsvaka kwaundipasanurisa mai nemukomana kuti mukomana wati mwana wangu ndiye chinhu chiya chako mwana wangu manje saka mukomana akabvangoti uyo mwana wachibva aramba kuti ndikozi ndine shavi azina nombobudirwa changamire ndo mamiriro akaita nyaya iripo itongori nyaya yekuti nyaya yenyu iri very clear chinongodiwa chete kuti pamberi pewanhu mese semhuri yes izvi zvakatoitika zvakaita zvakapfuura chakudiwa iwe forward nekuti kana paine zviri kunetsaka zvamakangoita izvi kana mukwanisa kubatsirika chibatsirikai makadii makadaro chokwadi chinongobuda pai pachena kana paine zviripo muinawo zvamuinazvo zvichabuda zvichataurwa zviripo kana zvisipo hazvidii hazvipo chatikuda isu chatokurudzira kuti mumhuri vanhu vaite sei vanhu vawirira ndochiripo ndinewo mushoko changamira yes pane chimwe chidonetsa chekuti mukurarama kwemunhu unoyatsoona kuti munhu wakarara nguva iri kundani wamwe ari kumuka makusenseni wachienda kumunhu wachiswera wachisakura iwo wozoti vamwe vakukohwa woti mangu mune divi singatifambi iyo chanetsa mumusha medu chii chaita kuti ava vanga vachisvika pano uyu mukomana ari kunzi uri kudonha uyu mukomana akagara pakunzi tine musoja uri kudonha hatimbozivi kuti mwana wani unonzi godfrey mutei twaistiroko mukomana baba mukoma wacho ari kunzi akabereka mwana wa ndiwo andotevera iwe tanga tiritsika nditsikewo zvokuti we more like twins hakuna unoziva mufi yekupfuura inini kana vana vangu kuwabvunza izvozvo kuti hama yavanhu yamaiziva yababa venyu wataura ndiye mukoma mushakashaika iwe uyu achizoberekwa chakaita kuti asiya asina birth certificate inyaya yekuti baba vangu mukoma vangu vanga vachidhauta tikamuti inini ngaende kumadhede auye tikugamuchire inini ndaiziva ndaitwa background yamukoma wangu hungu wakazivana namai vake ndaiziva wakataura mukoma wangu but chakazoita kubasa puwa birth inyaya yekuti mukoma wangu aidhauta mafambiro akaita achita mai wacho naivo mukoma watori mumba changamira vakatobereka mumwe mwana musikana wachitotaura ndikutsvaka mukomana wakatosiya mupa birth mukomana wafana accident wakarwara wanga wane mukana wakwanisa kupa mwana wachitutu wakamusiya kunze kwemusha mukomana vayashuya 20 years baba vako vashaika wakasvika achibva batana namukoma neuyu ododzinga mukadzi wamukoma wakasiya pamukoma wauda umba yamukoma Haunyepa. Takato dai kuti tinofonera izvi kana tinofonera izvi mukomana naye ari kuUK anotaura kuti takaita hondo tikaita madebates kati kana madzika maiguriwa ndikuenderera kudai maiguriwa kutorwa ari mwana mudiki wachepedzana namukoma uyu wakasiwa uri kunze kwemusha wauzvela kuzodzika munhu akawanikwa ari pamusha iwe wakasiwa kunze kwemusha zvadini ndiye akatanga kutaura nyaya dzekuti ndikudonha wana wachienda kunoti kwakunzi wakadonha hanzi muchato wacho wakaendwa neiye ava ndo wakataurirwa nababa ndo wakataurirwa isusu inini ndinotevera mukomana anotaura mukomana uyu ari kuUK number 3 pahierarchy yedu anga asingazivi kune muchato saka it was more of a gathering yakaishinoplotwa yazvatisvitsa pana panasi nokuti kana hangazi yake first born yababa vake ndio baba vake ana kumutaura kuti ndinochata second born yachona second born inotevera inoberekwa baba vake angasvika kumuchato wacho asati mamutaro akaenda nevava cheta saka waigoenda kumuchato isina vana baba vake haasi muchato hausi muchato
Wakaenda kunorongwa zvimwe zvainoronga ikoko kumusha kwavo. Alright, it's okay. Pamusoro Bambogara imasi. pamusoro isangamira. Yes. Tichakutaura vangu vakawanda. Donzi panganai mbofana. Tichakutaura vangu vakawanda. Baba vamuona vangu vachitaura pano. Ndinopokana navo zvizhinji. Nekuti kana vachitaura ivo kuti ivo mwana uyu asi womusha medu. Ameno paibereko ndo vaira arwaira. Chekutanga. Chipiri. Ndoti vanitaurire ivo kuti patakaenda isusu nguva yeCovid, munhu wese nguva yeCovid watizira kumusha kwake. Nekuti hamutani mamusachagari. Unohwanda kumusha Covid yange taita zvekundani kumusha, hapana asingazvizivi izvozvo. Pandakaenda inini pandakanogara inini munguva yeCovid inini, musha wakasiyana namai vangu inini, tiri last born. Ndinogara musha wacho hapana asingazvizivi saka. Saka ndakaenda ikoko, nokuti pakarwa n'anga iri pa next door. Yangu ndaendere ikoko nokuti azingorwa n'anga, n'anga isi yangu. Handiendi n'anga inini. Alright, zoepa. Makuto tato mudari. Unokwanisa kutorera zuva rese. Because mautanga kureza ma-issues amunofanira kupedza muri kunze kwedare. If you are doubting the paternity yemwana ende DNA test. Wabara DNA ndiyo. Kunze kwekoti. Andi masangana muri kupi muri kunze ikoko. Ini ndirimboda chiri chinhu chabwinga nhasi chamati nhasi muno mawingi. Where are you here? Rauchenesa musha. Saka muchenesa muchaka. Chitsvagai chianzana. Chiremba anokubatsira. Ndio pane objection. Chamuda izweni. Chamuda uchenesa musachii. Rekurwara mumusha. Ari kurwara mumusha ndiani? Saka ndi ari wana rwara. Wakawana umwana rwara. Amuna sembe. Izwai. Uyu ari kurwara uyu. Chirwere chake ndechi. Anodonha. Achidonha chi epilepsy ichi. Kana uchida kudonha kuti. Pamusoro ichangana. Yes. Inini zita rangu ndinoitwa Godfrey Mutema. Ndakabarirwa munzvimbo yeKubokwe. Ndiri panapa ndiri mwana wekwambofa. Chinondinetsa chandinoda kuti ndipikise pamberi pababa vangu varapa ndechekuti musi wauya mai vangu nemi mukati menzvimbo ino yekwamutare vachiti ndakuenda kunokuratidza kumusha kwababa vako. Vakanga varipo vari vapenyu but havana kukwanisa kubvunza kuti mwana uyu ndewepi. Asi now izwa that issue yako yepaternity yako inini izwa iyo nyaya iyo kai hachadi kuizwa. Tati mimi kana uyu ari kudhauta tried law inoti chii. And it is his duty to prove beyond reasonable doubt kuti hausi mwana wakamufana. It's not your duty, so forget about that one. If he is doubting, it's his duty. Iwewe tikuti isusu uri kurwara chii chiri kurwarisa. Ndiri kusangana nedambudziko rekungo collapse. Ndiri kubasa ndiri kusangana nechallenge iyoyo kubasa vakati chii chiri kuitika nekuti isu hatina masoja anoita pfari. Kana musoja achingaita pfari anofanirwa kusinda kure nepfuti because unogona kufura vamwe vakafa. Ndakanoitwa matest epfari. Matest epfari hapana chakawanikwa. Kusvika chiremba ati ina handikwanisi kunyora bepa rekuti iwe usiye basa nekuti hapana chandiri kuona chiri pako. Kusvika mashefu ekubasa kwangu anditi imbonogadzira zvoda pamwe ndezvekupi kumba kwako. Ndokubva ndabuda ndobva ndambotry kudi kumbomhanya-mhanyawo kuti ndidii. Ndopandakataurira baba. Ndo vakaitosara pavana pakashayika baba vedu kuti ndo zvandikusangana nazvo. Mira. Wati wakabuda mukama ndobva wamhanya-mhanya. Wakamhanyepi? Alright. Ndiri ndichibuda mukamba. Zvinhu zviri very critical. Izvo zvesvo. Ndichibuda mukamba. Wakamhanya. Wanga uinani? Uchimhanya uchienda which direction? For what purpose? Wasvika ikoko wamhanya ukanoita nambani? Kadhi rawakadzoka naro raiti nambani? What was the result of the race? We want to know the result of the race. Wakamhanya-mhanya kai? Zvikanzi. Ndakati ndabuda mukamba ndobva ndaenda kumba kuna mai. Mai ndauya. Mai vanhu vanditi ngatimbotirai kufamba mwanangu. Mai ndobvaudza kushonza dambudziko riri kunetsa pamwana uyu ndere kumusha kwake. Mai mwana ngaendese kumusha kwake. Mai vakati ndakatombobva naye 2017 pana kumusha.
Zvikanzi endesai mwana kumusha kwake. Mai ndipo wakafundira baba munini. Baba munini, dambudziko remwana riya randakakuudzai. Hauna kupedza munini. Rakazi dambudziko ndere kumusha kwawo rei. Kwai zvinhu zviri kukonzereswa kubva kumusha kwawo. Chii chiri kumusha chiri kukonzeresa ichocho? Ingozi here. Ivo ndipo vakabva vati zvinoda pamakadi makaungana. Profita yeye anofanirwa. Profita akamutsa. No, handizvidini. Tatirani nyaya dzakawanda dzakadai. This is not a first issue. This is not a first. Ukaona munhu kana mupostori kana ng'anga isiri specific, isiri straight to the point, mudhaute munhu iyoyo. Because you cannot tell kuti waita dambudziko iwo azoruda makaungana. But he should give you a clue yekuti dambudziko rako nderei. Afana kuti munamira dambudziko rako riri mushamenyu nderengozi. Mushamenyu baba wako maoko akakadi akasvipa. Go to your people. Waite sei waungane wakubatsirei kuti dambudziko rako ripere. Not kuti unoda makaungana. Saka ndiyo solution. Ukaungana unobva wapora. Unokaungana unobva wapora. Ndizvo zvakadaro. Aiwa no. Karisachi ndiwo vanhu vatisi kudai vanodya mari dzevanhu mahara. Vachinyepera vanhu. Because munhu akaenda kung'angana mupostori ari kuda kubatsirwa. Ngaabve abatsirwa. Andizvo. Not kuti ngaaende kunocreate another problem. Because ukataura mwana wako kuti enda kumusha kwenyu unounganidza vanhu. Uyu mwana ane power yekuunganidza vanhu here kumusha kwenyu. Saka people must know first the problem. Inoita kuti iwo vanhu vaungane. Chinounganidza vanhu kutanga waziva kuti dambudziko nderei. Tine mwana uri kupenga isusu. Ngatiungane. Tochidaidza munhu anogadzira mwana ari kupenga. Notoendai muungane. Saka mari wakabhadhara mundiro yese wakabhadhara. Kuzoendai muungane. Papa sero padzi. Wabva ipapo wamhanya futi. Waenda papi futi. Tabva ipapo ndo pandakabva ndafonera baba munini, vakafonerwa namai. Svika baba munini. Dambudziko remwana riri kudi riri kungoramba richienderera mberi. Ndokubva baba munini vauya kugokwe. Vauya kugokwe ndo patakabva tazoenda tese nababa munini. Tinosvika nababa munini kuya patakaenda pane munhu akanotibetserawo akati iye mumusha menyu mune munhu akaroma, mune munhu ane mushonga, akabata mushonga. Saka nyaya iyi dambudziko riri kuitika pamwana munofanirwa kunorigadzirisa musha kwenyu. Zvakakazi munhu ari musha akazi ndiani? Aiwa izvazve munira. Isiye ndikona. Zvinhu zvako zvine half cooked. Zvine half baked. Why? Kumusha kwenyu kune anokabhadhara mari kutaurwa chokwadi. Andizvo. Wabva ukwazi vanhu ngoende kuungana kumusha. Chauri kuunganira hapana. Vanhu wana kuungana. Wobva ipo woenda futi gokwe, watora baba kuenda gokwe. Musvika kozi mune munhu akaromba musha wenyu. Asi zita ritauri. Chinonzi munhu akaromba. Munhu akaromba, what does it mean? Zvakaita kuti tisaramba tichijekeserwa kudaro ndo zvazokusarisa tichisvike panapa nhasi. Chakazi musadzikisere chii? Chiri kucha kuti here munhu wawanga waina ari present ndiye akaromba kana kuti chii? Handisi. Because ainyarei kutaurira munhu asipo kuti ndinhingi wakaromba. Wese masuspects wala. Hapana munhu mupenyu baba. Wese the suspects wale kadaito. Munhu wakapata naye. Don't trust anyone. Tusambo trust munhu apa. Chimbozibvunza iwe mfana uri mudiki. Just think. Kuti sei ng'anga yakatadza kutaura zita remunhu asipo. Pamwe akatya pamonde vana here. Usakwana munhu asipo. Handizva ndingaziva kuti why akatya kutaura zita remunhu. Munhu asipo kwamutari. Ng'anga itombozivi kuti kuna Donovan, kuna Joseph haizvizivi. Unenge kukutaura kuti tabara Joseph uri kwakashata uye zvakatakura. Batoda kumusha kwenyu kwakarongwa. Saka is that the solution? Is that the reason why wakaenda ikoko? The reason why wakaenda ikoko waenda help. Did you get the help? No. Hauna. Ani wapedza ipo vamanya kuti kupika. Pana kwandakazomanya. Pandakazonoti pandachata inini. Musi wa 24 August. Makuseni ndichida kuenda kuvenyu. Ndatopfekawo ndakabva ndadona. Makuseni. And then vana baba munini vakanga variko nanamai vakanga vauya ndo vakazoya ndo pavazotaurira baba mukuru. Patakaendawo mwana akazonodai program yadi yasvika ndo zvakazokonzeresa baba mukuru vati rekei timbotraya kutsvaga kuti tichenure musha dambudziko riri pai.
apa kumusha uko kwakanoenda kuchato. Saka wana baba wangu wasitori kuba. Baba wakanga varipo. Ndati wana baba. Mwana baba wakanga wasipo. Why? Handizivi kuti why. Wakawataurira. Because keno kwani magroup ema WhatsApp ndakasenda mgroup ana baba nyaya iripo. Because inini ndini mwana nditika ndakasirwa sarapa vana. Inini ndinonoudza baba vangu kuti baba ndafunga kuita so. Baba muneni wanoudza masikoma kuti mwana ane program yakadai. Unazwada. Saka kana wane problem ombe yakadai. Unozowatedza wese. Endaka kuna sarapa wana. Enda kuna sarapa wana upedze yebo na sarapa. Wo sarapa wana ndio point yangu. Wadibe ndo sarapa wana ule group. Mushaurana WhatsApp. Mwana. Wana baba wakafanana wese. The winner specific kuzisara pawana kungozi chete wanhu waone point yekusvikira chete kana pane dambudziko but hazvirevi kuti ndiwo wamuridzi wemhuriyo hazvirevi iye sara pawana wacho iwewe sara pawana ava vamwe wakwataurira here ava vamwe wakaberekwa navava kuti ndozviri wakaudzwa nemwana wakataurira here ngoma mukuru ndakavataurira vari apa wadiki zvavo saka wana mukoma kanaone mudiki wana mukoma wakavataurira ndakavataurira mukoma mukuru vari apa ko uyu hatiwanani saka munozoonana kana papa angamona nyaya guys ngaticharise nyaya with an open mind. Murudzwa wanaanza ni wanambofana ndoda kuona ndimo wanambofana. Let's look at this issue with an open mind. Murudzwa zvadodzo musaende kopinzwa mukakuni umwe munhu. Murudzwa zvadodzo endai munhu apa muda kusolva problem not kuenda kutsvaga munhu. Murudzwa mukaenda muine nyaya kuti muri kunotsvaga munhu munomuwana but mukaenda muchida kunosolva problem munosolva problem. Dare ramambo harigadzise magiraji kumamisha mwenyu. Because you can't tell me pamberi pedare kuti handimutara bozatoonani. Pane pamuchada kuzoenda kunganga muri umwe pamberi mwangu mashure. Munobuda nei? Musingawirirani ba. Saka nganga zvaindosvika matauriro enyu inobva ndozvendotaka kuti wadii chamusingazivi maprofita nenganga masychologist muchingosvika kudai nyenyuka mina sei pana muhamati pwete ndiri munotaura pwete apedza ndatozoona iwo kadai ndimamutaurira atizvo chiri kudiwa found an open mind guys kuti bambo ava ngavasaende handizvo kana nyangwe bambo ava handizvo ndimi mukuru handizvo ngavasaende kunobatsirwa handizvo iwo mupfungwa dzavo wakabatsirika kare kana kuti vasina kubatsirika enda uchiti ndiri kunotsvaga chii batsirwa ndiko kuti mubatsiri kudii kubatsirika mukaenda kumane maanza kudhara izvi zvese zvamuita kupedza nguva because I'm telling you ndimi baba inu mwana akauya akatazi akazoenda kucha kwenyu muungano kuungana makaungana here hamuna saka yakapei solution kuti mwana hapana handizvo wakaenda futi ugokwe handizvo wakasvika kuti mucha kwenyu kune akaromba but no name was mentioned nekuti akaromba kumucha kwacho ndiani asi nyaya yapo yakufungirana kuti uyu because of anofanira kunge ari yakaromba handizvo. Do you have any reason in Bambu? Kuti muti Bambu mukoma wanyu ndiye akaromba. Apana. But in Bambu do you have any reason kuti why we muti ndiye akaromba? Apana ati soka chirudiwa chi. Chirudiwa kuti tsvagai chokwadi mudeni chokwadi chekuti mwana ichi aite right. Izvi zvimwe zvese kufungira chimboisai bubi. Chimboisai kusaidi zvimwe zvese izvi. Because munokwanisa muri kufungira akomana. Munokwanisa kunga muri kutopembedza chikomba chinonyenga mai. Munokwanisa kunga muri kutopembedza chikomba chinonyenga mai. Ninge amboiti zvakadaro kana. Wozoti pamberi apo uzoti ndiye unenyaya dzese.
modi manje akamona ruto endai motsvage problem musatsvage chi munhu endai pamuri kuenda mese makadaro mosvika hapana anoziva munhu hapana anoziva chii n'anga inoona kana kuti mudzimu unoona unosvika movha magaro dai tauyawo tine dambudziko muhamanyarara munozwa ruto movha matonini tauya titi muri kwambofanira tauya mutibatsiro tine dambudziko movha matonyarara iyo ndiyo inofanira kutaura kuti dambudziko renyu imi mwana mbofanira ndirakati zvakadai noti munotanga mataurira inganga icho history yenyu yedzidzo hazviiti ende kwamuri kuenda futika kana muri kuenda kwamuri kuenda musaite izwa zvokuti uyu mwakanobuda gopo ega mamuri kuere feedback yacho makaipirwa ine nganga yegopo ndosandikutaura ari kutaura mwana kuti ndo zvakataurwa arikamona asanga ari komunhu chi munhu wani avoidai izvozvo umbimidoka avoidai kana muda kuti chinjenji chibude itai mese fambai kana wabatwa uri pane wamwe batwa uri pane wamwe ipapo asi muri chi ndozvokuti zvokuti izvo mutozwa kuti mufanira kutotaura kuti takazungana izimburi but hakuna angarega namai wake pamwe mufanira akanotaurwa namai wake uzi honzeri ndinhingi asi kuti zita mufanira richabude manje harichabude and handisi kuona paine good relation between mai wake mufanira nabambo kana baka wena wakaenda nako mabamba ataura izvo zvamurutaura izvozvo bambo ibibi but ibibi reaction yenyu yandaona inini towards mwana uyo handakuifarira imimi muri baba ibibi handiti mukoma wenyu kana ezvinanga ine dambudziko namai vemukomana uyo imimi haisafanira kupindira imimi hamuzivi ramangwana rake uyu inemi makatosiyana uyo achirukuro hamuzivi achabatsira vana venyu imimi itai kuti sababa mubatsire mwana uyu kana mimi muri kuona kuti hamusi kutenderana nazvo haana kuramba waramba here kuendwa neudna iwe mimi torai mwana muende naye kudna motaurirana neuyo ari kuuk mopiwa mari moenda naye uyoyo munobvumirwa mese kuenda makadarirwa kumbotaurire imi kuda kupire iwe kuuk bhedhe rake rekuuk ndiri imhosva here kuenda kuuk vanhu vanoshanda 16 hours makarara imimi you are sleeping for 16 hours and working for 6 hours asi umwe munhu 16 hours ari aweki moti tipe mari yacho iyo tipe tsidye yedu kuno no haana but there's no need chinhu ichochi kana mafunga kuti ndokuenda kudna andizvo ari kuda kupruva kuti mwana uyo haasiwepo ngaaite responsibility iyoyo yemababies ari kuya wacho kana kuda kupruva kuti ndiwe pano futi yes kana iye mwana anozvipruva kuti ndiwe pano enda kudna prove yourself show them that you belong to the team zvotopera ukawandaka you become a suspect and ukamiririrwa nevanhu wewe talking about jeans unotomira wega bhozi yanadoti ainini ndiwe panapa pamunini niki sembo yenyu nanhingi pamba ndozobatwa muvasike mumusha ikomu ioniwe mumusha zvakaoma zvemadna saka angamungana tirikutiwo futi imimi mabrothers anditi kana muri mabrothers behave like brothers musabehave unga vanhu vasikazivani kugadzira makembi mumusha hamugadziri makembi mumusha because one thing chandoziva nyange muchiti nhingi yakashata muri group of 20 people ka wari kuti nhingi akashata mu20 imomo hamuchai 2 wane kasoft spot muwengie saka zvamunoronga zvesoko anotozviziva chete muri zimunya memboziva kuti uchazviziva here mucovid musi kufamba kuti unaro soko one of you imimi muri 20 muri zimunya ndiye akatwitsa muri soko kwaari kuti tiri kuno kudhara ndichaesa kuwa mutenda kudhara ndadzoka akamuzona saka there's no need kuti muswere muda sei gadzirisai musha mese muenjoy life
ndochitanga chekusanga atati tibatsirwe. Yes, enjoy life. Ini ndongori chete imi kana mafunga kuti pane munhu ari pauda kuti mubatsire. Andika. Just go there message. Monzwa message. Zviri papo. Then moita way forward. Zvatopera. Hakuna. There's nothing chimumbotyisa. Kuma doctors ngakuende. Itaizvona. Itaizvona zvekuhealth zvekuenda munotariswa chiboi chiriko. Kuna chiremba kuti ngapadi. We are in agreement. We are a family, guys. Chinotanga ifamily. Zvimwe zvese zvozoya kumashure. Ngatigadzirise kuti mwana uyu kana asiriwo wemenyu, mai ozotaura kuti chokwadi uenda kuchakwadi. Pamwe chikutodaidza kudaro pamwe achisi chemumusha menyu. Ngechokumusha kwababa wake chiri kudaidza. Saka itai zvinhu zvoita muzive chokwadi. Right, anyway, let's go and then right, thank you. Right. Right.